Kurukuru kanono mwera moyo. Kurukura no vana mwera moyo murukundenzo. Varipo ndisaka ndoona kufamba nandi ndiripo Mchembere inzwaka chisikuru ndaona nano dzako wafamba nandi hongo taona kuremedzo pakati penyama yako uri kundenzo yezukuru kune muchakabva ndiri kunoona amire kumashure kwako uri kundenzo asati akakuringa udonedza misodzi konzwi Muchembere chandakareswa chii pagadzirise hauna rawati wakanganisa uri kundinzo asi kunoinawo kana dare mukati medzinza roko uri kundinzo watakudzwa mutoro uri mwana mudiki ndonzwa Muchembere kanimborisiya rakadaro uri kundinzo ndozvinzwa Muchembere kwasiwai musukuru Mchembere wauya naye ari kupi ropa rako ari kupi kuridza ngoma ndo ropa rako tewa ndiri kuda kukurukura nawo muri pamwe chete nandi ndotenda Mchembere koma uye padhuze Hey baba itswaika zvisukuru ndaona madzudzo munzira dzenyu dzeupenyu muri kundinzwa ndaona pasosehwa muri kundinzwa zukuru mukanozama iro neiro asi akuna rati rabuda muri kundinzwa chokwadi Mchembere zvinotoita sei Muchembere mafamba vasukuru chokwadi ndotanga newe chisikana chokwadi konoudzwa pauri pane vagere pauri nandi amen mafogo ako ari kupi ndamasiya kumba ukati uye kuzondedza aiwa ndinamboya asi chinzwa chisikana usanditungamirira ndaona wambokweshwa nyora chokwadi asi wakweshwa nyora ndaona wakweshwa pane shavi rakashata rigere pakati penyama yako uri kundinzwawo nekuti ndichinoriringa pakutanga wakanopembedzerwa zvisiri izvo uri kundinzwawo muzukuru wakanopembedzerwa kuti pane vakuru vagere pauri asi ndati kwete pado kutanga pasoduruswa shavi gere pauri uri kundinzwisisa hongu asi hauna kutengereswa machira uri wega zveiwe namukoma wangu vanawo arina mhosva kundinzwawo toda kuti ndifambe neminhano dzamunonzwisisa nandi musazosvora vanokubatsirai nandi nekuti mhepo ine uchenjeri inogona kuwanda vakasaionawo kutenda ndotombofemba mafembo angu aya chisuguru femba zvako
Ndoda kutionera ndokundotaura risere dambe urokundenzwa. Totenda. Toda kutenga ndasodurusa chakaipa chigere pakati penyama yako urokundenzwisisa. Totenda. Ai. Kuisa tsoka dzako. Hey. Hey, andigoni kunorireva kuti uneshavire chakati. Asi ndoda kuti ribude nhasi uno rikurukuru uri kuti nzwawo. Ndinzwa ere chizukuru. Kuisa maoko ako. Mutupo chii? Nduve. Roka machangamiri. Roka mateteguru. Hero dare mwana wamwera dhuve. Haiwa kandorisa kwamuri makuru vangu. Mochinondiratidza kanzira negwara. Nekuti mukasanditungamiririra iwa ndingava chinuka. Saka ndoti ndimika makambota iwaka. Panonzi panorema munondimiririra. Ndosekera ndachikudedzeka varuma pako vari maninga nevari mumakumbwi aiwa kauyeni ukuru hwenyu nanti tonosunungura chipwere mwana wamwera dhuve. Tuani wafunza sara kunoridi. Wow. Tuani uride pa mwana? Ndini muchaneta. Uride pa mwana? Ndini muchaneta. Uride? Afamba naye. Famba naye muchinda kupi? Famba naye chakachivima. Nema usiku. Oh. Kana zvadaro zvozoita sei? Sodizvo ikatovhima kati chiwana zvatinowana usiku. Akatadzei mwana uyu? Aiwa mwana wanzvadzi yangu. Ndatakatadzei zvokuti mwana wanzvadzi yako kana tichihandine nazvo. Takatadza hana asi ndati ndini tete wake muchaneta. Ndakugara naye. Ndichivhima naye usiku. Tifamba usiku. Shamwari yangu yekufamba nayo. Saka iye mevatete amutonyari? Ndonyarei. Ndonyarei. Makaregera kuita venyu? Vangu vai. Vana? Aiwa kandogara kune rudzi rwangu. Pafana kupiwo munhu anogara kusiri werudzi rwake. Ndogara kune rudzi rwangu. Wo. Zvinochinzwai. Zvagumira nhasi. Iwe mwana mudoko akadai ndudza zvaguma nhasi iwe. Iwe mwana mudoko chane zuro ndudza kuti zvaguma nhasi iwe. Unotamba iwe. Unotamba. Ndimbireyo. Unotamba. Oya kare achiri mudumbu mamai vake. Naidze majindano waondo majindayo ka. Majindano waondo ondo kani. Majindano waondo tami. Majindano waondo ondo kani. Majindano waondo ondo iyo kani. Ondo kani. Ondo kaja vendo kani.
ari kupi? Mwangu anogara uchitungwisa. Alright. Arina maka. Toda kuzomuona nandi. Tochenda. Kwanjadzi yako iri kupi? Ndanzi yamudada uya nayo pano. Izoka zisukuru. Atira mjembe. Chinoriverenga kumashuro uko nandi. Mungu. Maoko ako akuvhinza kaya. Atina kunzwisisa mjembe. Ndati maoko ako ava kuvhinza. Ya. Ritenda nokuti kubva kumashure kwesoko
Zvinhu zvangu ndaiti ndikabata chandabata chaiendeka chaioneka, asi iko zvino zvakusisina chichafamba, hakusisina chichafamba. Kuzogofamba seiko? Zogofamba seiko muzukuru? Handizivi muchembere. Iwari makakatanwa uko kuri kudhonzerana. Pane vari kuchida chigere pauri, vakatochida vakatora karuru kunzwa. Wakabvutiwa ushami kana uvhimi hwainopfakati pakati penyama yako. Zvinondoita sei muchembere? Ndakuchema kwamuri ndokusaka tauya panzvimbo kuti mutibatsire. Kunyange ukachaenda pana anobatsira iye zvinhu zvawaita kare kuti vanosvika vokurukura hakuchina. Kunyange makope chaiwo hapachina. Kana ndikarara kupedza ndaitomborota handicharoti, kana ndikadii kana ndikadii hakuna chichaita. Kunyange mushando hakuchina uku. Hakusisina. Hanzi uite rombe uri kunenzwawo. Handishori vakambokutekaidzira kuzotosvike pano nhasi unonati asi ndoda kumbokupangidza kana kumbokuitira ndichakuitira nhandi ridiki diki zvaro, asi ndoda kuti uri kusunungura uri kundinzwawo. Vanovana kukurukura nhandi ndikunyange iwe ugutsikane kuti pane raitwa nhandi. Kune hondo mukati medzinza roukwenyu unenzwawo muzukuru. Kune vanotaiwa zvigere pandire, kotaiwa zvigere pandire uri ku asanzi mudzimu hautengwi, unosvika wega uri kundinzwawo. Dzimu haritengwi, rinosarudza roga. Tinotenda muchembere. Kuti ukwize tsoka dzako chizukuru. Tineza mutukuwo kwako tsoka dzako dzese. Utaiwa vana Dhuve, kana muripo makandigara mafunzi ekuti ari wakamusvika
Dhuve nandi. Ndidhuve. Osodera akaukurukura nokwako nandi. Vana Dhuve. Aiwa tinonzwa kufara kana muchinge matekaira. Aiwaka tozwa kuti ratiri kuita tiri pamwe nandi. Mochiuya kane kukurukura. Aiwa katozivana. Ndaiziva miri mikono imi yaitaura paitaura vamwe varume. Saka toti hanzi dare kukurukura. Satamirira nhauwa kwamuri Dhuve. Aiwa rinotendwa mukweguri. Muchinouya kamboreva maviri matatu. Aiwa kamwere dzosunungurwa. Aiwa tinoziva kwamabva kwanga kuchirema nandi. Rinotendwa iri mukweguri. Tiri kukurukura onani tizivane. Vapwere voziva voka. Aiwa rinotendwa. Aiwa rinotendwa Dhuve we. Usiseiwa kwabviwa. Uriseiwa kwabviwa. Aiwa rinotendwa. Eroda kuzivoka. Eka. Wewe uyaine masimbaka musabvuma ngocharikwa. Dai mukweguri mwere dzongoya dzichingokutanyangirai muripo. Ani makasarudza homwe. Koma akurega iri yega sei. Akurega madzudzo. Achitamba nomupwere seko. Mochiuya kandi kunosunungura vapwere. Vatambudzika vapwere ava. Asi tototi zvamauya kudai. Aiwa katoti mochiuya nekunotumbura. Mwere dzodya dzichiguta dzopembera nandi. Aiwa rinotendwa. Tochizivanaka. Hatina nhauwa. Satingafamba tisina kuzivana nandi Dhuve we. Tiri kukurukura onani. Tonderai. Tonderai. Nomusera. Ndinotambura mupwere uri kuka. Andandinara ndingakurukura. Aiwa ndiroro Dhuve. Tambonditizive kuti muchipo here kana kuti makazorodzwa zvenyu. Hanzi ndinoda vakuru. Ndinoda vakuru. Ndinara ndinokurukura naye uri kuka. Ndikakurukura naye uri kuka ndinomuremedza. Chokwadi. Kamutarira. Chokwadi. Chiri pwere. Hanzo chiri pwere nemukaka pamuno. Tinotenda Dhuve. Aiwa rinotendwa. Vachauya nevakuru tokudedzai. Aiwa mokurukura zviri pamoyo. Mosunungura vapwere. Ichokwadi. Kune vakabatara vakabata. Ichokwadi. Makarema mumhuri umo. Makarema. Zvinoita kuti vakuvharidzire zvekare kuti musava nokusununguka. Ichokwadi. Aiwa tinotenda Dhuve we. Tinoritenda. Vachaungana semhuri. Aiwa mori kurukura zvenyu. Vapwere vosunungurwa. Hanzi murunzi ari kurekwa. Hanzi ari kundiremedza panhano dzangu. Tinotodiko naye Dhuve. Zvinotoita nekusaziva. Hanzi nemupwere. Munondicharika. Munoti ndinofamba sei? Moti ndofamba seiko. Totokumbira ruregerero. Kusaziva kwepwere. Pwere dzinokanganisa. Motoregerera vapwere. Movaregereravo. Hanzi munondiremedza.
Ati munondiremedza. Aiwa. Vachagara pasi nevakuru vokurukura. Imi moreva zviri pamoyo. Moreva zviri kunetsa mudzinza umo. Ichokwadi. Aiwa, rinotendwa. Nyangwe mukachitekaira henyu aiwa tafara nekupembera kuti matitsika. Mukatitsika kudai aiwa toona kuti nzira dzedu dzakachena. Tiri kufamba negwara iro chairo. Aiwa, rinotendwa. Aiwa, tatenda. Asenta mavo. Utsanangurira vakuru vokwenyu kutaurwa kwaraitwa kuti mukwanise kundosununguhwa unge muri yagara pasi poitwa noda kuitwa totenda zvangu asuporo. Aiwa, riri chemberi. Unere kubvunza kana ari kuchema. Ya, ndotochema kuti dai vakuru vedu vazviteererawo nekuti vanoti zvechivanhu isusu hatidi. Saka isu dai sokubuda inini nehanzvadzi yangu tichitsvaga rubatsiro nekuda kwemadzizo kuti tibate kana chatinobata chaicho hapana chinobuda. Mabasa chaiwo anongoenda nanzi apera. Hapana kungotambura nekutambura tikati unganidze makwati kuti chivake chinobuda hapana kungoshandira kudya chete. Saka ndosaka tichitofamba kudai nehanzvadzi yangu. Aiwa, ndarinzwa musokoro. Ndoda kuti unoshamba iyewe chete. Uchitaura maringe nevedzinza rokwako. Mumhura zvinokuda kuti muunganidza dzinza rose. Unogoda kutora avo. Mouya navo. Mopangidzwa ramuchapangidzwa. Mova negwara. Varamba vateerera. Asi vanenge vabvuma vasunungura vamwe vavo. Saka ndoda kuti unokurukura taiwaka. Ini ndiri mupwere. Ngarichienda kuvakuru vekwangu. Vowana kukokorodzana. Vouya tobatsirwa toyambuka. Pamuchazovasvitsa shoko varitambire. Tatenda zvangu. Aiwa, munzeve chemberi. Nechekubvunzera musokoro wangu. Tuve, mune chekuchema. Ndati mune chekubvunzera chamuri kuda kunge muchindibvunza. Sino kuti zvifambe zvakanaka muchemberi toita sei? Kuti zvifambe zvakanaka. Ndora ndapangidza hanzvadzi yako. Muchadzoka pano. Muchadzoka mudare. Kumazuva 3. Ini ndinofamba zvishoma nezvishoma. Kumhanya sandiko kusvika. Hongu zvakashoreka zvandakupa. Asi zvasunungura zvizhinji uri kundinzwa. Saka achambonoita ndati aiti. Muzodzoka pano kwapera mazuva 3. Ndatenda zvangu. Sly Media TV, building bridges.